Magadi zvinoitwa farai makoni kugara kwedu kudombo raMwari kugara ndakaita dishi yekuti tine hama yedu anonzi Marabha, vese munomuziva R.I.P uyu munin'ina wake, munin'ina waMarabha. Saka nhasi ndavashanyira tichida kuona wangu semunhu anogara kwedu kuti arombogara sei Marabha, zvakamira sei. Ndaona kuti utano hwake haasi kunzwa zvakanaka, ndofunga kana mukatarisa haasi kunzwa zvakanaka. Munin'ina wacho ari pano atiudzawo zvinotezvizvi, tichionawo tega taona kuti hazvina kunyatsomira zvakanaka, haasi kunzwa zvakanaka, asi toda kuti dai zvabva kwaari achitaura iye chii chaizvo chiri kunetsa. Meno Marabha, ndinauye tumapiritsi tudiki tunoita kuti mapidzi angu ndisagwine. Handiti matoona rachoistika. Alright. Saka zvingade mari yakaita sei? Ungaita idea here? Under $2 kapeki, saka paidwa nemwedzi wese. Okay. Anenge achida zvekudzidzisa. Peki ingaite nguva yakati. Peki inoda $30. Peki inoda around $30. Saka zvinoda zviri zvemwedzi wese. Okay, ndofunga murungoona nemamira zvinoita ari kuita dambudziko remafisi. Patasvika anga achirutsa nekufamba kuri kutomunetsa, rimwe saidhi haasisina kusimba zvakanaka. Ndofunga nenyaya yekuti muviri wake akamboita inonzi kuita seizvo kuoma mutezo. Saka tinokumbira kuti dai paine vanobatsira, hatichabatsiri panyaya yemapiritsi chete, takutarisa munhu anorarama asiri ega, ane vamwe waanawo vaanogara nawo, munhu anoda zvekudya, munhu anodawo zvekare mishonga, anoda mapiritsi sekutaura kwaari. Kana taakubatsira ngatimbobatsirei tichiona kuti tamuvapa zvese zvingavabatsira, zvingawaita kuti vave vanorarama zvirinani. Kana paine vanoda kuti vabatsire, handizivi kuti tichashandisa nhamba mbiri. Munokwanisa kushandisa nhamba yangu, munokwanisa kushandisa yemunin'ina wacho dzeEcocash. Tichaisa nhamba idzodzi nekutarisa kwamuri kuita, asi ndichaitaura zvekare inini. Nhamba yangu ndinoitaura muchitoiona saizvo 077701497 077701497. Pamwe nitaura iwo 07748913888. Izo namba dzandoshanda 07748913888. Izo namba dzandoshanda.